Aiwa, tinosangana zvakare hama wadiwa. Tiripo pachirongwa muparidzi anoti tinoti manheru akanaka kune vose. Kuno manheru zvida kwamuri masikati kana kuti mangwanani, zvisinei mangwanani kana masikati. Aiwa, tinotenda Mwari ngaave nesu pakudzidzwa kwechidzidzo chinotevera. Mwari tiropafadzei tose, tiropafadzei nemweya wenyu mutsvene, tiropafadzei nesimba, tiropafadzei nokuda kuziva mwanakomana wenyu. Jehovha, titungamirire mumashoko enyu zvatinenge tichipindamo nokudyiramo mukashire shoko renyu raverengwa semupiro wedu watinouya nawo kwamuri wokukufarirai. Zvinobuda mune zvatinenge taverenga ngazvive zvinoendeka. Muzita raBaba nereMwanakomana nemweya muzita raKristu Jesu. Amen. Takabva pachapter 4 tava pachapter 5. Pachapter 5 pane musoro wokuti vakasvika mhiri kwegungwa, nyika yavaGerase. Kanzi Jesu unobudisa mweya yakaipa yavaGerasa. Ndo musoro wenyaya. Jesu unobudisa mweya yakaipa yavaGerasa. Chapter 5 verse 1 kusvika ku20. Asi hamene kuti nhasi tinopedza kuverenga papo, hatingamboverenga 20 verses dzose tikaparidza pamusoro padzo, dzakakurisa. Anyway, yativerengei handei. Vakasvika mhiri kwegungwa kunyika yavaGerasa. Zvino wakati abuda mugwa, pakarepo akasongana nomunhu waiva nomweya wetsvina achibva kumarinda, uyo waigara mumarinda. Kwakanga kusino munhu wakanga achagona kumusunga kunyange neketani, nokuti kazhinji waisungwa nezvisungo zvamakumbo namaketani. Asi waidambura maketani nokudashura zvisungo, kwakanga kusino munhu waigona kumunyorovesa. Nguva dzose usiku namasikati waigara mumarinda nomumakomo, achidanidzira achizvicheka namabwe. Zvino wakati achiona Jesu ari kure, akamhanya ndokumunamata. Akadanidzira nenzwi guru akati, ndine mhaka yeiko nemi Jesu, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro? Ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza. Nokuti wakati kwaari, buda pamunhu, iwe mweya wetsvina. Akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, Rigioni, ndiro zita rangu, nokuti tiri vazhinji. Akakumbira zvikuru kwaari kuti arege kuidzinga panyika iyo. Zvino kwakanga kuripo pagomo, paboka renguruve guru dzakanga dzichifura. Ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, nditumirei kunguruve kuti tindopinda madziri. Akaitendera. Mweya yetsvina ikabuda ikapinda munguruve, boka rikamhanyira kumawere kugungwa. Dzinenge dzaiva zviuru zviviri dzikafira mugungwa. Vaidzifudza vakatiza, vakandoudza izvozvo muguta naparuwa. Vakauya kuzoona zvaiitwa. Vakauya kuna Jesu vakaona wakanga ane mweya yakaipa agere, apfeka ari munhu kwaye, iye waiva neRigioni. Vakatya. Vaya vakanga vazviona vakarondedzera zvaakaitirwa iye wakanga ane mweya yakaipa nenguruve vo. Vakatanga kukumbira zvikuru kwaari kuti abve munyika yavo. Zvino wakati achipinda mugwa, iye waiva nemweya yakaipa akakumbira zvikuru kwaari kuti agare naye, asi haana kumutendera. Asi wakati kwaari, enda kumba kwako, kuhama dzako, uvaudze zvinhu zvikuru zvawakaitirwa naShe. Napawakaitirwa ngoni napo, akaenda akatanga kuparidza munyika yeDhekapori zvinhu zvikuru zvaakaitirwa naJesu. Vakashamiswa vose. Amen. Amen.
Amen. Inyaya hombe mainzwa 5 minutes dzese tichiverenga. Hatina kuverenga 5 minutes, nokuti taverenga 2 minutes chete kana 3. Asi nyaya iyi chandinoda kuti nditaure pamusoro payo ndeyekuti inoteverera Jesu unonyaradza dutu remhepo, chapter 4. Pane zvatadzidza muchapter 4 kana muchiri makazvibatisisa zvekuti mhodzi dzinenge dzadyarwa dzinofanirwa kukura, handi kutenda kwedu kunofanirwa kukura nokushandisa kutenda kuya kuti tidzivirire kuipa nokutsiura mweya yetsvina nekuti gomo rikandirwe mugungwa. Mazvinzwa? Asi panapa rangarirai zvakaitika nguva yavaienda kuGerase, nekuti vakapinda mugwa vari kune rumwe rutivi, vakatanga kufamba. Jesu akarara pamutsago, asi zvikepe zvakanga zvobitirirwa namadutu. Madutu achiuya, vanhu vakabongomora mhere vakati, tofa, tofa, tofa we, tofa we. Kusvikira vachienda kuna Jesu vakamuudza zvakanga zvichiitika. Zvanzi, ko, Ishe munorambireiko muri here? Zvatofira mugungwa rino. Zvikanzi, munotyeiko imi? Jesu akarayira gungwa kuti rinyarare, gungwa rikanyarara. Vakamutya vakati, hatitamboona zvakadaro. Kana negungwa rinomuteerera, kana nemhepovo. Aiwa, asi shoko rakabuda ipapo nderekunzi munotyei. Ehe, kutya mweya yakaipa. Tarisai zvakaitika vabva kumhiri kwegungwa. Dutu rakavapo ndorandoda kuti muone. Kana mune foni dzenyu idzi, mongoenda kana any video app zvakaita sana YouTube, ana Vivo, ana chi, munotaipa kuti rough seas, moona zvinenge zvichiitika pamarough seas. Kana muchida motaipa kuti boat caught on rough seas, moona kuti chii chiri kuita. Moona uhipi hwegungwa kana mhepo iri. Moona zvinenge zvichiita mvura kuita mazikomba namazikombo. Muri kuzvinzwa? Kuti kana uchifamba uri mukachikepe, kana kaigwa kanaitwa zvekurowewa nemaoko, ndoishandisa chishuwana chakaita sei ipapo. Uri mukabhoti kako uchishandisa maoko kuti chikepe chifambe, munongoonawo kuti hazvingaiti. Mungatambure muri pamvura dzakadaro. Zvokwadi zvakafanira kuti vanhu vacheme vachibongomora mhere vachiti tofa zvedu, tosiya hama dzedu tisina kudzioneka. Mazvona? Ehe, kuti chatapindira pano chiko, ndozviri kutaurwa navana. Chatapindira munyatwa ichi, tabatirwei mune zvinhu zvakadai. Muri kuzvinzwa? Kushata kwegungwa. Gungwa iri rakashata nekuda kwekuti chiiko? Nekuda kwezvakanosangana nazvo kuna chi? Pachapter 5 vakanosangana naRigioni. Rigioni wakanga wane madhimoni chi? Izviti 10 kana zvino pamwe 100 tingazivi. Inoti chi? Mweya mingani? Mweya mizhinji. Mweya mizhinji yakanga yakabata Rigioni. Asi muri kuona chaitika? Rigioni wakanga watoona nechekare kuti hondo yazomuka nhasi. Hakuna kwandiri kubvumidzwa kuenda. Ndichangoramba ndiri pamakuva pano kusvikira ndabatwa, ndatongerwa mutongo wangu. Nokuzviona ka? Rigioni haana kwanisa kutiza kubva mumunhu, asi zvakaita kugungwa zvakaita kuti nyangwe vangava naJesu vaite sei? Vatye. Chii chiri kuitika? Mweya yetsvina iri kutraya kuchengetedza. Satani ari kuda kutraya kuchengetedza chi? Mweya yetsvina iri muna Rigioni. Nekuti Rigioni haityiwa.
Zvikanzi vaimbomusunga neketani achidambura, dzimwe achiita dzekudambura namazino. Muona? Zvikanzi vachimupfekedza nhumbi achibvisa, achimhanya akadaro. Achigara mumakuva, vanhu vakati hatingaende nemakuva. Vanga vajaira zvokufura nepamakuva, zvikanzi pachaita Rigioni angatibata. Varume vakuru vane mazindebha anosvika mumabvi vakanga vasingapfuura nepapo. Mhare dzavanhu. Muri kuzvinzwa? Nekuti munhu une simba rekudambura ketani rakaita seraSamusoni, zvichida rakapfura rake, haazi munhu wokuswera tichitamba naye. Muri kuzvinzwa? Hatingatambe nemunhu akadaro. Une simba guru. Ava vakanga vari muchikepa, dai vaiziva kuti chii chiri kuitika, vangadai vasina kutya. Munozviziva? Dai vakaziva kuti kumberi uku kune mahwani, dai vasina kutya. Chinonetsa ndechekuti kana wava muna Kristu, wakaziva kuti kumberi kune mahwani, hazvigone kuti utendeuke uende kumwe. Nokuda kweruvimbo rwuri mauri, unoziva, runokupinza muna taisireva. Ruvimbo irwo wononobatwa, wononodzvinywa nemweya yetsvina yakakubata pahuro, uku iko kurova zvisingaiti. Muviri wako wose wokwana nekurobwa, asi nokuda kwokutenda haugone kutiza. Dai vaapostara vose vakatitangira vangadai vakatiza. Vamwe vacho vakatiza vakanogara pakati pemakomo, asi ndo rwakanga ruri rudhende rwaida kuchengetedzwa naMwari kuti shoko rifambe. Kristu waichengetedza vanhu vake. Zvikanzi vanhu vaya vakanga vasina mabhuku, asi waikwanisa kukutaurira Old Testament yose, okutaurira nezvakanga zvaitwa naJesu zvose. Vakazvidzidzisa kuvana vavo. Inzwai munzwa. Vakazvidzidzisa kuvana vavo. Iwewe chaiwo takakuti mwana wako tiudze kana chapter 1 yeBhaibheri, haagone kuidudzira yose, haagone kuitaura yose. Let alone kanyaya kadiki sezvakangoita kukura kwoushe hwekudenga, tukati tiudze word for word zvichitevedzana, haagone kuzvitaura izvozvo. Muri kuona kakusarira kwatakaita? Handisi kureva imi moga, ndikurevawo neni futi, nekuti handizvigone. Ndakagara ndabvuma kubva kare kare tichitanga chirongwa ichino kuti ini zvimwe zvinhu handizvigone. Ndakati ndofanira kupinda pakutsanya kwemazuva 40 ndichiita sei? Ndichitsanya shoko. Asi ndakati pfungwa dzangu dziduku hadzikwanise kuritena zvakawanda. Ndotofanira kuva nekutenda kukuru kuti ndikwanise kutsanya 40 days ndisina kumbobata cheBhaibheri. Hazvigone. Pazuva katatu at least ndichiribata. Murikuzvinzwa? Katatu ngoribata sokumboverenga something. Handina kujaira kugara ndisina Bhaibheri. Munenge matondituka, munenge matondipa death sentence chaiyo yekuti munhu hatingomushaisa Bhaibheri rake tione kuti anoita sei. Asi Mwari unoda kuti ndiite sei? Ndigare 40 days ndisina kumbobata Bhaibheri, ndichingotenda chete, ndino ruvimbo. Murikuzviona kakuoma kwazvakaita? Vari muchikepa vakanga vana Jesu, sekungovawo naJesu kwandinako ini. Asi pavakaona gungwa rotomhuka vakatya. Ko zvakanga zviri mberi vaizvita sei nazvo? Fungai mimi pamakanzwa nyaya yekunzi vanakomana vaSkeva vaya, vanakomana vaSkeva vanotaurwa mubhuku ramabasa avapostora. Zvikanzi vakaita sei? Vakarobwa nedhimoni
Pahuwandu hwavo vakadaro vakarobwa nedhimoni rimwe chete. Zvikanzi vakabuda vasina kusimira vachitiza. Ivo vakanga vari vana vemuprofita. Muri kuzvinzwa? Madhimoni anenge asingadi kudhererwa nevanhu vasina basa rese. Muri kuzvinzwa? Vakanga vari mubhoti. Nyangwe zvavo vakanga vasina Jesu. Vakanga vasina Jesu. Kana mweya yetsvina yaifunga kuti ingatyisidzire Jesu nokutomudza bhoti iroro navanhu vari mukati pavanovhunduka kuti Jesu ungavhundukawo akati hatidzokerei nekuti mhepo yanyanyisa, zvakanga zvisingagone kuitika. Nekuti naSatani anga akasungwawo kumarinda uko. Zvikanzi ubude pamarinda kusvikira ndatosvika. Uchatouya uchimhanya kwandiri. Muri kuona? Wanga wakatosungwa mbambo kudhara. Akati ndakatomutsa vafa navo. Zvichida Jesu zvaakarara vakangoita sei? Vakangotendeutsa bhoti vakaenda kudzokera kwavabva. Jesu akaramba ari here, bhoti richienda chete. Dhimoni richiona riri kure. Ranga risi dhimoni 1, vanga vari madhimoni akawanda. Asi Satani wakanga achiona ari kure akati Rigioni wazoenda pa. Muruo. Ndakatomutsa gungwa zvimwe zvichida chikepe chinganyura. Kuedzawo. Kuedza hakurambidzwa. Asi aiziva kuti hapasina chaRigioni. Rigioni wapera basa. Zvikanzi zvichida takanyudza kana 2 vemadisciples. Jesu angangogumbuka. Kana akazoitawo zvaanotiita kunoga handizvozvo, but atambonyudza 2 vadzidzi vake. Asi hazvina kuitika izvozvo. Vose vakapona kusvikira vasvika kwavaienda. Zvikanzi vakatozosvika ikoko gungwa ranyarara. Satani wakanga watiza. Dhimoni rasara rega. Muri kuzviona? Titaura zvedu tisika kudai. Dhimoni rikasangana naJesu. Zvikanzi buda mauri. Zvikanzi buda mune munhu. Hanzi rakaenda richizhamba. Ndiregereyuko mwana waMwari, ndiregereyuko. Koma ndindadireyuko. Mwana waMwari. Ndinenge ndichitaura kuti ndatadzei. Ngonzwa. Zvamaura kundiendesa kugehena nguva isati yakwana. Ndatadzei, mwanakomana waMwari. Munomboziva kuti bhuku rechirungu rinotaura kuti nhedza nembokuvengera. Ipapa. Zvikanzi ndine mhaka yeiko nemi Jesu, mwanakomana waMwari. Wokumusoro-soro. Unzwa kundwana nemadhimoni kukudza Jesu. Munoita Jesu wemupoketi menyu. Dhimoni rinenge richitaura kuti naJesu wokumusoro-soro, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Kanzi ndine mhaka nemi yeiko. Kumadhimoni anokushaya mhaka naJesu kuti zvaita sei. Madhimoni ari pokutambudza vanhu, haasi pokutambudza Jesu. Muri kuzviona manje? Haatambudze Jesu, anotambudza vanhu vakaita sesu tinokutenda kuduku. Ndo paanenge achitodiwa chaipo chaipo. Kuswera achitambudza zvikara zviri kusango izvi anenge achitongopedzawo zvaongo. Hapana chaanenge achiita. Nekuti zvikara nachakara. Chero madhimoni akasapinda mavari achangoenda kugehena. Hazvina zvazvinobatsira. Kutopedza nguva. Vanotodiwa ndimi makaita semi munopinda mukereke. Vanototi basa ramuka. Ende madhimoni anenge achitoda machalenji iwa. Kunzi tazowana basa. Kana apinda achada kubuda. Kanzwi wamusha wangu. Kana zvichida anenge achifunga kuti achapuwa prize here naSatani kana kuti I don't know. Pamwe anopuwa tingazive sei. Kwese hatina mubayiro here kuna Jesu kana tichiita zvakanaka. Kana tinawo zvichida iwo anawo mubayiro waanopuwa. Maona kutyisa kwehondo kunosangana nechakaipa.
kunoda kuti hana yako inge yakagadzika. Manzwa manje? Hana yako yakagadzika, wofamba rwendo rwako nokutenda kusvikira wasvika ikoko. Wakasvika unofanirwa kuziva kuti dhimoni rakutogwagwadza kudhara. Kutenda kwako kunofanirwa kuramba kuripo kwaungaonako uchifamba usati waonana nedhimoni. Kutenda kwaita kuti ukunde dutu remhepo rakanga richipfuura pauri kunofanirwa kukusvitsa pamberi pedhimoni, dhimoni richigwagwadza, richiita mabiribobi aro. Rakaita samasouti, rakaita sei, rakarara pasi, rakabvisa hembe, rakakutyisidzira, rakakusvipira, rakaita sei. Kana zvizvo zvinoita madhimoni. Asi ndinoziva kuti madhimoni atinenge tinawo muchechi anenge akanyarara akatobhara 4 zvawo. Kana ari madzimai pamwe anenge akatopfeka zvawo minisketi, muchinyatsoona makumbo ose aya ari pachii. Vanenge vachitoda kuti muri pamberi pamunenge muchiparidza paya muone kusvika kubhurugwa chaiko, tigoona kuti munoparidza here madzibaba. Asi ndoziva kuti mapasitasi azvijaira, vanenge vazvijaira. Vakatoshaya vanenge vakavhura makumbo pamberi paya vanoti kuchechi yapindwa nei nhasi. Kuti vanozviona mazuva ose madhimoni aripo. Tsika yekuti madzimai anogara kumberi pachechi vaya yanga isikabvumidzwe kare. Madzimai ngaagare shure, varume vagare mberi. Nekuti zvinenge zvisikari kuti mupote muchisanganidzana meso navakadzi. Kwete kuti panenge pane chakaipa chavaita. Mumwe anenge atouya kuchechi nemwoyo wose. Mumwe munhu atori mutenda akatosimba, asi munhu wechikadzi iwo uchiparidza uri murume. Hamuna kusimba ka, munokurwara. Makaona mukadzi makutose matovhunduka. Zvinotoita sei pano? Wakutofunga zvemukadzi iye paunozopera zvazozomaridzwa. Zvida mukadzi wemunhu, zvida musikanawo zvake asina kana murume. Kana maridza haichabuda zvakanaka. Alright, ngatiendere pamberi. Tipinde munyaya. Ndianiko uyu nokuti mhepo kunyange negungwa zvinomuteerera? Gungwa chii? Gungwa vanhu. Vanhu vakaita sei? Vakawanda. Marudzi anomuteerera. Mambo angateererwa nerudzi rumwe chete. Mambo angateererwa nemamwe marudzi ari pasi pake. Asi zvokuti nyika yose ingamuteerera hazvingakwanisiki. Murikuzvinzwa? Saka muchizviona zvichizotsanangudzwa navaprofita kuti musvike ipapa kuti muzive kuti ndiro vhesi racho rinenge richirehwa, zvakaoma. Zvinoda mamastard seed enyu aita sei? Akura mukati menyu. Muchiita zvatanga tichitaura pachapter 4 zviya. Zvikanzi naIsaya, kana vasingataure zvinoenderana neshoko rino, havana chiedza mavari. Kana usingaone Old Testament yakanyorwa muNew Testament, kana usingaone Old Testament yakanyorwa muGospel, hausatowane chokwadi chakakwana. Murikuzvinzwa? Ungaizive New Testament yese kubva kutanga kusvika kupedzisira, kana pasina paunorelata Old Testament, hauna chiedza. Pawakamira parisheki, panovhunda bvunda kuita serutsanga ruri mumvura kana ruri mumhepo. Vakirai padombo romurayiro. Hanti hatingadzokeredzo izvozvo zvakakwana.
vakasvika mhiri kwegungwa kunyika yavaGerase. Ndaitomboziva kuti Gerasa zvinoreva chii. Zvino akati abuda mugwa, pakarepo akasangana nomunhu waiva nomweya wetsvina achibva kumarinda. Kubuda mugwa, ndakati nditaure kuti kubuda mugwa zvinoreva chii kumunhu akaita seni newe. Tinenge tarashika. Mugwa muna Jesu, igwa harina Jesu. Kana iwe wabuda mugwa, Jesu achisara mugwa, zvinoreva chii? Wazviexposa ka? Wakungofambawo zvako. Unofanira kufamba naJesu muri mese nguva dzose. Kana watobuda mugwa hakutoshambira nekuti muri mugungwa. Zvanzi Jesu akabuda mugwa. Ngatidzokere zvedu kunyaya yedu. Jesu akabuda mugwa. Pakarepo akasongana nomunhu waiva nomweya wetsvina achibva kumarinda. Pane chimwe chinhu chamunofanira kuziva. Wanga wapinda muteritori isiri yake. Muri kuzvinzwa? Ndozvikutaura. Isi tinozviita mazuva ose. Tinopinda mumateritori asiri edu. Madhimoni oreacta zvaanoreacta nazvo, nenzira dzaanoreacta nadzo. Anotanga kuita zvidavado, achiita zvinhu zvisangoita. Nekuti madhimoni ka, munenge mavhundutsa, ko munenge muchitsvageiko panenge pane madhimoni? Munhu waMwari asvika pane madhimoni, madhimoni anotanga kuchiruka chiruka, kwiruti kwiru, svetuti svetu, achijamba, achibvisa hembe, achiita sei. Mapinda munzvimbo yayo manje. Ichallenge kai? Uri kuzviona? Ichallenge yaitwa. Zvinonzi ikoko kunzvimbo iyoyo dhimoni ranga rakatosimba, richitotyiwa nenzvimbo yesu. Kuranga riri dhimoni 1, anga ari madhimoni akawanda. Pedzezvo, chizwana, pedzezvo vanhu vose vakanga vari munzvimbo iyoyo hakuzi kuti vakanga vakachena kana kuti vakanga vakanaka. Muona? Zvikara zvakanga zviri munzvimbo iyo zvinenge zviita sevanhu ka. Zvinotoona nemarestorenti, zvinotogara pane zuva muchizviona zvichidya chikafu chakanaka, zvichiita zvese, zvichienda kumabhawa, zvichisimira kunge zvakanaka, zvichiita sei, zvichitoshaina nezvazvinenge zvichiita. Asi zvikara havazivani. Muri kuona? Wakapinda murijini mavo, uda kutothreatena, inonzani, ndingati kufamba kwezvinhu imomo. Uda kutokanganisa kufamba kwezvinhu zvavanoita mazuva ose. Saka vanoreacta. Wavinge uri kudii kuno? Watoona takazvigarira takanyarara panapo, saka uri kutsvagei? Ndo mareactero acho. Unenge wapinda kusiri kwako. Jesu akapinda kusiri kwake. Nzira yakunosvika ikoko yanga yakaipa. Muona? Wakakunda nzira iyi. Wakapinda mukati mugehena. Adamboona kuti makamira sei nhasi kuno. Ndozvandiri kutaura izvozvo. Apa angopinda kwavanogara kune madhimoni, kune stronghold yemadhimoni. Mukuona? Yekuti tinenge tichigarisana zvedu tisingazivi kuti aiwa madhimoni anotonga kuno kubvura vanhu. Anenge achitidherera achingoti vanhu veda. Vanenge vachiti vanhu vedu vaKristu vedu. Imi kuti tamakristu vemadhimoni. Usavabati. Mukristu wangu, dhimoni rinenge richikrema. Mukristu wangu. Anoenda kuchechi every day. Anonamata, ane rosary.
Musiye akadaro. Achidaro kune mamwe madhimoni. Haana chaambokuitira, haana chaambokuparira. Musiye akadaro. Achiziva kuti iwe uchi kudenga kwacho hausviki. Uri kure nedenga. Muri kupaona. Oswera chinetsa munhu akadaro kuti timudetsere. Musiye akadaro. Hamunzwi utsitsi. Madhimoni akutovhunzana. Musiyei uyu akadaro. Iwona kuchitawo semunhu uchidhresawo smart, uchirovo magemenzi ekuchechi, uchiitawo zvimwe zvinenge zvinhu kwazvo, so but wakaora zvako kudhara. You are double minded. Une mifungo miviri. Unobata chino neichocho. Madhimoni haatombofanira kutobatana newe, anokusiya chete. Ari padhimandi kamadhimoni. Atori padhimandi zvokudzokera ugere nawo hazvichaita. Achingobudiswa pano paanenge atowana mumwe musha wokugara kudhara. Haatoshaya. Misha yakawanda iri kuda kupindwa nemadhimoni pasi pano. Madhimoni mashoma. Kuvhura misha vanhu vanofanira kupindwa nemadhimoni. Pane pamwe panototi apa hatipinde nekuti tinochimanifestera ani. Ndiani watinenge tichiekitera ipapo. Hapana patinopinda. Inzvimbo yedu iyi yatisiyane nawa. Kana vachizenge vazotipandukira ndo patinozodhila navo. Niko zvine zvasiyei. Munenge muchipfeka zvenyu tumarozari twenyu muchienda kuchechi. Pane zvamakabata zvenyu zvamakanotora kun'anga kana zvamakaromba nazvo. Madhimoni anokubata kuti uite sei. Anenge otozvirwisa. Kurwisa munhu arikutova vashandira nechekare. Unorwisa munhu anokushandira. Ndonoda kuitirwa basa. Nekuti dzimwe nguva kukampena kwemunhu anenge achishandira madhimoni kwakatokura kuvhura kukampena kwamadhimoni. Urikuzviona? Inokuchita kunge munhu akanaka ka. Wotora mwoyo maKristu vanhu vakanaka vaya. Vouya kwavari kusvikira vava pandutsi. Madhimoni ochitozopedzisa basa yekuti vanhu ava havafanira kudzokera kwakare. Maona manje. Ndozvazvinoita. Ndiwo mafambiro azvo. Kristu akasvika kunzvimbo isiri yake. Chii chinotudza kuti akasvika kunzvimbo isiri yake? Kune nguruve 1, kune marinda. Ndimi mune tsika yekuisa vanhu mukereke kana vafa. Pane chimwe chinhu chinotiudza kuti hapana Mwari pakereke ipapo. Kana muchidaro mashaya kumwe kuzviitira here. Koshesai nzvimbo iyo nekuti kereke inopindwa nemunhu wese wese. Maona. Chafa hachichapinda mukereke ndeyavapenyu. Makabva matenderedza kereke dzenyu namakuva vakoma. Zvinonesa. Bhaibheri riri apa makaribata, munopinda muchechi imomo everyday makaribata. Hamusi kutomboona anything chiri wrong vakomana. Munodarirei? Munodarirei zvokwadi? Bhaibheri ramunenge makabata mumaoko riri kutaura kuti musasvike pamarinda. Imi muri kutoisa parinda around the church. Zvanzi aya ndo masenzi aMwari akakomberedza chechi. Vakomana kamusadaro. Ichiri chechi here iyoyo? Kana yozotungamirirwa nevanhu vanoita uroyi, vanoromba, noita se chingava chishamiso. Mozondobvunza Kristu kudenga kuti kosei tisiri kupinda. Zvingashamise here? Pedzezvo maita nguruve. Chinhu chine tsvino chamakarambidzwa kudya. Muri kuona? Zvinhu zvamunojairira kuzvita.
muchiti chi haiwa takazobvumidzwa zvose kudya. Hazvina kumbobvumidzwa zvose zvokudya. Kana muchida kudya idyai zvenyu. Magara mune mwoyo mukukutuka nemitsipa yakaoma. Asi kana muchida Mwari munoita sei? Munoita zvakataurwa naMwari zvaanodisisisa. Ndo zvakawira Jesu, ndokuti ndina Jesu ikoko. Otherwise hamuna. Pangwarirei maKristu. Pangwarirei maKristu ipapa. Hatidi kuramba tichidzokoredza chinhu chimwe chete. Bhaibheri rakatanga kuverengwa iri Kristu asati auya. Mitemo yakatanga kuverengwa Kristu asati auya. Nanhasi ichiri kuverengwa 2000 years later. Madzibaba enyu akatadza kuzviona kuti takakanganisa Samuel. Kuda kutedzera tsika dzamadzibaba enyu naye. Musingabve pazvivi zvenyu. Matunhu akakwirira muri kuabvisa. Nekunamatira pasi pemiti yakapararira. Nekumisira matanda avaashera hamudi nazvo. Nekuti ndezvemadzibaba. Asi Mwari wakazviramba. Zvanzi musangoteurira ropa pese pese. Musapira muminda yenyu. Mwari haiwa tinocharamba chingopinda. Pachaenda chi? One place of worship. One place of worship ndianiko? Ndiye Jesu Kristu. Ndiye Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndiye mambo wenyu wokubwinya. Zvanzi ndiani pane zamba vafudzi vopfugama. Ndiye Jesu zvoshamisa. Ndiye mambo wokubwinya. Topfugama kwaari mutunedzei Mwari. Ndizvozvo hanti zvamunoimba. Jesu akanopinda mumarinda, nzvimbo yese yakatomuka tomuka yakati tikude kunoko. Uri kutsvagei kunoko? Wauyirei kunoko? Inzwai muzwe zvinotaura dhimoni. Zvikanzi zvino wakati achimuona Kristu achiburuka mugwa. Zvikanzi wakanomhanya kunomuchingura. Hanzi wakamunamata. Akanopfugama pamberi pake. Akadanidzira nenzwi guru. Akati ndine mhaka yeiko nemi Jesu mwanakomana waMwari. Wokumusoro-soro ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza. Akutopika naMwari zvake. Madhimoni anoshamisa. Imi munopikawo naMwari vanhu. Saka ivo anoregedza nei? Idzo kereke dzenyu dziri pakati pemakuva muchipika naMwari. Munopika naMwari kuti muri kupika nani? Mwari anotiregera. Mwari akanaka. As let's not take advantage. Nekuti tinoregererwa. Kana takaivakira pamakuva yatibvise kereke iyo tiise somewhere else. Ngatidzidzei, ngatizivei kuti pamakuva pavakirwe chinhu chitsvene. Tinoda kunge kana chipinda mukereke tiri vatsvene. Zvakakosha kuti kana tichinge tienda kuchechi chose tinge tiri vatsvene kuti tidzinge zvakaipa. Satani unotizawo. Zvino kana mimi muchitopinda mumakuva zvenyu maanogara Satani. Nokudya nguruve, nokuita zvinhu zvose zvakarambwa naMwari. Zvetsvina. Zvinorambwa kunzi musaite. Munenge muchiitawo nepenyu. Tina Jesu, tina Jesu. Muna Jesu. Okay. Zvanzi uyo waigara mumarinda kwakanga kusina munhu wakanga achagona kumusunga kunyange neketani. Chii chiri kuitika? Nzvimbo iyoyo haina munhu unotenda. Muri kuzviona?
Kana varipo vanotenda, varipowo zvavo, but havana simba. Kutenda kwavo kwakungofanana nekusatenda. Murikuona? Havana simba. Nekuti kana vachiona machallenges akadai, vanofanirwa kuingiriza kutenda kwavo. Havatoziva kuti vanoingiriza sei kutenda kwavo. Ndozvinhu zvatinoda kukudzidzisai izvozvo, isu vekereke yenzira dzaKristu Jesu mambo wedu, nekuti ndozvaakatidzidzisa. Ndozvatinoda kuti muite zvatinotadza isu. Ipapo ndo pandinokuchallenjai kuti itai zvandinotadza. Mumwe nemumwe wakapuwa chipo, mumwe nemumwe wakapuwa chekuita. Kana chiri chipo chako, handikwanisi kuchitora ndakachisa pandiri. Ndechako iwewe. Toda kuchisimbisa ichocho chipo ichocho. Uchifamba uri pamberi, isu tiri mumashure tichikutevera, tichikukuza, tiri mamona here, mamona, monya, tichisvetuka zviya, kuita kunge vanhu vari kufarira motikari yakatakura rinda, yakatakura soldier love. Muona achienda kumakuva, vanhu vachiita kunge vachatsikwa nemotikari, rumwe runoita kunge ruchadonha kubva pamotikari. Pedza kana 10 days vasingageze vachiita funeral yasoldier love. Murikuona? Ndozvatinenge tichida kukuitira iwewe manje. Kana wava monya yedu, inenge ichifamba pamberi, kuti tine munhu anotidefenda. Tine munhu anenge akazara naKristu Jesu. Tinenge tichitemba newe kuti Kristu Jesu ndo paari apa. Ndozvatinoda kuti muite izvozvo. Munhu mumwe nemumwe une chipo chake. Toda kuti chikure mamuri, chisumuke, chibate vushe panyika. Isu titori pasi pekingdom yeyo kudhara, hazvibatsiri. Asi tinoda kuti chibate vushe panyika, vanhu vatye. Vari pasi pokusungwa vaone kuti ndekupi kune chiedza. Vatendeuke kubva pamabasa avo, vauye kwatiri. Nokuda kwenyu, imi mune masimba. Imi makapuwa zvipo naMwari. Hakuna munhu uchagona kusunga Rigioni neketa. Hakusina munhu unokutenda. Madhimoni awandisa. Nyika yatova yamadhimoni. Vanhu vari pasi pemadhimoni. Kana pane anotenda zvinotoshamisa. Maona? Kusatenda ndo kuri kutotonga. Hamuno simba, hamuno kutenda, ko mungagosunga dhimoni sei nengeta? Kana kurirayira. Mambotadza dutu, mazoona Satani wacho paari chaipo. Mumati hai wata kuribudisa panje dhimoni, matadza dutu ramanga muchitya muchizhamba. Muchiti tofa. Nokuti kazhinji waisungwa nezvisungo zvamakumbo namaketani, asi waidambura maketani nokudashura zvisungo, kwakanga kusino munhu waigona kumunyorovesa. Fungai Samson zvaaita. Zvanzi aiti kana asungwa neketani aita kunge akasungwa netushinda tusikabatsiri. Kutoshandisa rope kuwesta nguva. Muona? Fungai simba rakanga rina Samson. Fungai simba rakanga rine dhimoni. Zvirikutaurwa apa ndezvekusunga dhimoni. Asi kwete. Dhimoni ndio rikuita izvozvo pane vanhu. Kana rakusunga iwewe hauchagona kudashura. Rinotokuisa kungetani yemumakumbo nemumaoko zvese, hauchana kusafuna.
kwauchafamba. Dhimoni ratokukurira, rakurira guta rose reGerase. Hazvingagoni kuti paite dhimoni 1 rakurira guta rose. Atowanda, ndo maanotogara. Imi matova vanhu vavo. Anenge achitokuudza kuti endai kuchechi nhasi. Iwe ndiwe uri kuparidza nhasi. Kuparidza meseji yakati hatidi madhimoni munhu. Iwo ndo paanenge akazara akagara mumapews achiti yes, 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 yes. Anokuitai bhora. Asi munhu kana usiri muroyi vanhu maroyi anokudherera. Vanokudherera zvishuwa. Unovaziva. Asi handinosi kuti itai varoyi, ndikuti itai simba. Dhani dzai simba kuna Mwari. Kunyorovesa. Kunyorovesa hanzi ndokuti munhu udzike pasi. Udzike pasi, uderere, uite calm. Handi? Ndo zvine zvidiwa kunzi dhimoni riite calm. Unorita kuti riite calm sei? Toda kuzvidzidzawo izvozvo. Handi? Takazviziva, taane mano ekuti zvose zvinenge zvichiuya kwatiri tikwanise kuzvihendla. Nguva dzose usiku namasikati waigara mumarinda nomumakomo achidanidzira achizvicheka namabwe. Rinenge rakubata kana rakudaro. Rakuzvicheka muviri wako nemabwe. Iri ranga rakaipa. Zikanzi richidanidzira, kunenge kuri kutyisidzira kwose ikoko. Danidzira riri mumarinda. Apa takutoona kunge mumarinda vanhu veguta iroro vanga vakafa. Hatisi kutaura kufa kwokupinda pasi pevhu. Kufa kwokuti havana kutenda. They are the walking dead. Vanofunga kuti vanhu but havazi zvikara. Ndo zvitori papa. Kuswera tichifamba zvedu tichipesu pesu isi takafa kudhara. Kufa samarinda. Takatokanganwika. Takavoora. Takavoora nezvivi zvedu. Zvanga zvakatonaka kuti tiiswe pasi. Nekuti takavoora kudhara katotonwira vanhu. Totonwira vanhu vane mweya waMwari. Uri kuzvinzwa? Saka dhimoni kana rikakudedza kuti iwe unonhuhwa uri munhu waMwari, ibva waziva kuti chii chiri kurinhuhwira. Harisi kukuda panzvimbo iyo. Pane zvaunoda kuaita. Ari very suspicious kuti my intentions dzako haana kunaka panyika iyo. Uzvinzwa? Unoramba uri kamuka konguva yako asiti yasvika. Maybe uchazongoti 1 or 2x. Ubva wangosvova zvako. Jesu akabvumidzwa kuti chimwe chete mweya yetsvina yakabuda mumadhimoni mumunhu yakaenda munguruve. Haana kubudisa vanhu vose vanga varimo. 1. Hakusi kuti mweya yetsvina yanga yapera. Yanga izere. Vakatouya vakakumbira kuti aiwa chiende. Ataona simba renyu. Ataona. Nguruve. Anzi vakapinda munguruve. Dzikabitirira dzikaenda nepacliff dzikajumpa. Dzikanofira mugungwa. Nguruve inofira mugungwa. Ndizvo zvainotongoita. Zvafunga kuti nguruve haigoni kusvima ka? Inosvima. But inofira mugungwa.
Nekuti haigona kubuda mugungwa. Ndomayo nguruve yakasviba, gungwa rakasviba, saka ndomainogara. Gungwa nderezvitema, nguruve ndeyechitema, ndomainogara. Zvikanzi yakafunga kuti yakuenda iyo chaiko chaiko kwainofanira kunge ichigara, asi zvakakora, yakandofirako, haina kuzodzoka futi kuvanhu. Ndokuendeswa kugehena chaiko. Dzaifanirwa kurarama mugungwa padzanga dzachambira, nokuti muzere nezvikare dzakandofa. Matrix anoshandiswa naKristu Jesu kurakidza kuti Satani hauna simba iwe. Satani hauudze mwanakomana waMwari zvokuita. Muri kupanzwa? Hauna simba rekuudza mwanakomana waMwari zvokuita. Munhu waSatani, munhu une dhimoni, munhu une mweya yatsvina, haana simba rokukuudza iwe mutendi zvokuita, nekuti hauteerere kuumambo ihwohwo. Iwe ndounofanira kutotonga pamusoro pawo. Dzinguva dzose usiku namasikati waigara mumarinda nomumakomo, achidanidzira achizvicheka namabwe. Zvino wakati achiona Jesu ari kure, akamhanya ndokumunamata. Akadanidzira nenzwi guru akati, ndine mhaka yeiko nemi Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro? Ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza. Hautaure chinhu kune mwanakomana waMwari. Asi marinzwa inzwi ipi zvarataura? Hanzi waipinda nemumakomo. Muri kuzvinzwa? Ndo madhimoni enyu kare anopinda nemumakomo. Rinotokukotera murayiro. Mukanzwa kunzi rakapikirana Kristu, kunzi ndine mhaka nei newe. Ko Satani akaita sei paaiedza Kristu? Handika aishandisa murayiro? Aishandisa chi? Makomo. Iri ranga raadvanced kai iri dhimoni, raitoziva zvose. But haungatsiurika mwanakomana waMwari ndiye muridzi wazvo. Haungapindiridze, haungamusunge, nekuti unoziva shoko, nekuti ndera baba vake, wakaripuhwa nababa vake, ndiye wakanga uripo kubva pakutanga, ndiye shoko racho. Saka unogokotera Kristu mwanakomana waMwari murayiro kuti zviite sei, uchifunga kuti unomukunda naye. Dai watoedza zvimwe zvinhu zvako zvida zvaishanda, asi hazvishandi. No. Nekuti pakutanga shoko rakanga riri kuna Mwari, kuburikidza naro zvinhu zvose zvakaitwa. Saka hapana chedhimoni, hapana chaSatani, hapana paanoklema kuti apa ndine simba apa. Kwetu zvose ndezvaKristu. Hanzi regai kunditambudza. Utochimaurira here kunditambudza kwomunhu akanga akapfeka, anga asingatambudzwi. Madhimoni anoshamisira. Iye Kristu wanga atorirayira kudhara paakabuda mugwa, kuti buda pamunhu iwe mweya wetsvina. Ndo parakazomhanya richiuya kuzobhega manje kuti aiwa, titambudzei, musandinetse she.
nguva haisati yasvika. Ndine mhaka neiko nemi zvamanditsvaga panapa? Ndiri kuno pakati pemarinda, muri kundidii? Ndambotambudza here vanhu ini? Vanhu vakafa zvavo kudhara. Vamuri kuti vana ava vasi vana ava vari kutoita zvivi isati totombovavanikidza kuti vaite zvivi. Vanotoda zvivi zvavo kudhara. Imakundinese kuti ini ndatambudza vanhu, handambotambudza vanhu ini. Ndangozvigarira zvangu pakati pavo. Ndinotombovaudza kuti vadzokere kumurayiro. Havari kuteerera. Manzwa dhimoni rako kudaro. Akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, Rigioni ndiro zita rangu, nokuti tiri vazhinji. Zvanzi akakumbira zvikuru kwaari kuti arege kuidzinga panyika iyo. Dhimoni rakutokumbira kuti regedza kutidzinga. Panapa tigere zvedu zvakanaka nevanhu vatigere nava, ana Misheki, ana John. Makavabvunza tinowirirana siteri. Dhimoni rinenge rakutotaura zvatidzinge zvinyi panapa. Vanotoziva kuti isati tombovanetsa. Ivo vanenge vachida kuti ndinetse. Asi handina zvandinombovaita. Zvese zvekutadza kwamakanzwawo vanoita voga. Ivo ndo vanotondisunga neketani. Dhimoni rako kudani. Kuti vanhu venyu vakaipa. Vanondisunga neketani panapa. Nditozongodamburawo zvangu, but vanhu vanondishupa. Hanzi havana mate vanhu venyama. Vanofunga kuti vanosunga dhimoni nemaketani. Havana kana nesimba. Vanongondifurufusha zvavo. Kutenda kwavo kudi. Havana chavanacho. Munongonyeperwa kunzi vanotenda, havana kutenda kwavana. Dai matongondisiya zvangu, handina ini mhaka navo ini. Ndingavaitei? Mona. Hanzi takawanda panapa. Handizi ndoga. Guta rino rizere nemweya yakaipa. Handika Jesu akazozvionera oga. Paakanga akuda kuenda, murume uya akuda kumutevera, anga ana Rigioni. Zvanzi aiwa hauchaenda. Iwe ndakutokusiya kuti uchitangise chechi panapa, uparidze zvose zvawakaita. Kutotendesa vanhu. Watosiya watone simba munhu. Watosiya wamuridzi wekereke. Saka togumira ipapo pavhesi 10 pakudzidza kwanhasi. Hanti tinotenda Mwari neshoko ramatipa, tinotenda nezvidzidzo zvotaita. Tinodzidza zvizhinji kubva pashoko renyu, nemifananidzo, nezvatinoona, nezvatinonzwa, nezvinoitika mukati meupenyu hwedu. Imi Mwari makanaka, Jehovha Mwari wako, kusvikira tichisangana zvakare pavhiki remauta. Ropafadzai mumwe nemumwe, ove nechaatako, uve nechaanoenda nacho kumba nokudzidzisa vana vake, nokudzidzisa vamwe vake. Muzita raBaba neMwanakomana Mweya Akayera. Vavhenekere vose nokuvaropafadza. Amen and amen. Rangarira mirayiro yaMwari. Ndinokutaurirai saRigioni kuti mudzidze mirayiro yaMwari. Ndiye Mwari woga. Manzwa Rigioni achimunamata. Zvanzi anogara mumakomo, anogara achitaura mirayiro. Ari mumakomo imo, achitokudzidzisa imi musingadi mirayiro yaMwari. Kuti ndiye Mwari woga, hakuna mumwe. Akabva azvirakidza nekunomunamata. Haana kunonamata mamwe madhimoni, akanonamata Mwari akaonopfugama pamberi pake kuzonzi kuti nemhaka nei nemini. Ndiye woga anokubudisai muIjipita. Hakuna kushumira zvimwe zvifananidzo. Itai kuti zita rake rikudzwe, musarishandise mahara sevanhu veguta iri vanga vakafa zvavo vachiti tina Mwari, tina Jesu mahara. Chengetedzai masabata enyu amakapuhwa naMwari. Sabata rakaitirwa munhu, munhu haana kuitirwa sabata. Mukudzai vabereki venyu, ngavakudzidzisei zvakanaka.
nemiwo mava vabereki vavamwe vasiri vana venyu voga vokubereka, nevamunosangana navo verudzi rwenyu vasingazive zvichida. Zvikurusa musaitirane zvakaipa, nekuvadzidzisa kuti vasaitirane zvakaipa, ndokuti umambo hupararire. Vasauraya, vasabe, vasapombe, vasareverane nhema, vasachochora. Haiwa Mwari, ngatichengeta kubva zvino kusvikira tichisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti sarai zvakanaka.